maziva yangu kwadatsi kumba baba kana wakusumuka pamadhobha mahema nanasi mamuda saka ndagara ndakadhonza 3 months murume wangu asati ndichienda kufoja nokabva foja ichiorwe prime kusvika tipedze kutyora foja yakutoenda kufloor ndipo paakazonzwa takutoketa matips ekupedza pokutamiseri 2013 pazvakaitika izvozvoipamba tena ivo vazodzoka after 3 months vandisiya pamba vakatanga kunditukira kuti kumba kwanzvanzi yako waimu ende nhasi uno ndo muromo wakazondisumudza kuti ndibve pamba kusvika pamba kugara 2 days zvakanzi zvakafanana neyo kwaenda kwakopi kwako kwaenda waenda kuno urasa nezvakufanana uno Gaurizai ndakakwirira murume wangu dati kudotanga kudiro pachinotiki achiri kundiderera mazveyeza azvichina madzimai chibuda madzimai angu ndikuwada ndakuramba nawo madzimai akavhumbuka varongedza mudziyo waenda pakutanga kushiya nafuni vana baba ndopandapindurana nababa ovubasa nobabasa inini madzimai akasvika inivaavhumbuka tikamidza tezemukazisa tiri kumba chiti ngatinange kuna mai aduka asika nyaya tikakambatira zvokutokavatirana kumadzimai madzimai havana kula nzisa vakadi vakaramba vakasunga pfungwa yavo kii madzimai ndobva vaenda masande pano saka inini madzimai angu ina akatoramba navo pamazishimira asi kuti kugumbuka kunowanika nyaya yakaendera anyaya ingatikanyeti ndimwe mukadzi ange akafambidzana saka nyaya ikabva yatanya chigoro ikabva nanatsa ndimutongana nababa baba angu mufundisi muchechi munanosvika mwana ndikana kuti uchii pavanhu ndodamubvunza kuti wakazotevera ngongo waziva kuti ndinoitikira akakanyanza wakazoteerwa nemadzimai ndina kuzikunda kutevera chakakutadzisa chikatadza kutevera aiwa garamusheka inodobhara foni mukoti garamusheka madzimai vaenda vana vaita mwedzi ndakuva mutiteri madzimai vakauya vakasvikira kwagobe kwanzvanzi vakayana ambuya pamberi pasabu vakatai inini sabhuku ndakurongedza midziyo yangu ndiitese ndiende mukati memusha wangu ndaiti chechipiri ndavadzimai vakaziva musi wa 23 August vaende kuende vauya pamanchester madzimai vakatai vandumbagundikuvaiti inini musachauya kumba ini ndiro munhu andafambidzana naye ndakundiwana ndoda kuchata naye ndingazitasabamukwana zvinhu zvavo kutarika kwazvakaita vakoma vangu vakanga varipo namaiguru vangu vakanga varipo saka vanoona kuti ndokanyamudakatee nhai nepfungwa yake musamwana kwasita ndongoiwewe sababa zvakakutadzisa kuti uende pamberi patezva vaitaura atezva vasipona mufanira kumuzazisa kuti vataure nyaya yavo atezva vachidi achinzwa kuti vaona kuroora vakaroora kwatezva ava mwana waifanira kuenda kuno munhu awakabvisira pfumo usikogara kutaura nyaya yako ndikukanisa kwachimadzisinokuti vainangirwa kumba kwako zvazvegai avaishungurudzwa kuya kuti kumba kwavo vanga vasina munhu kuya kutaura naye saka vari kuti nhasi ndidire pachii mudzimai wangu ndaka ndirigama zikoma angu apo amai ndikuda murume wamafambidzana naye angada kuchata yako handisimuziva ndikuda kudzokera pawei ndosandati vandikudiro pachena nokuti vakashedzwa nababa vangu havana kuya mawaina nini ndina baba vangu nasisi sisi sisi hanzi ndikuda mukadzi wamuromo wakutina naye nhasi chirunguva ndizvere ndovashedzwa navatezva
Ingataura ndichishinja ukanyara saka usati waita zvimwe zvinhu fanotanga wabhadhara atesha ruchi chekutanga icho muise mbudzi ekuita atesha ane nyadzi dzekuita dzaunona atesha ane nyaya dzembudzi indoyoma arizvozvinda andisina ndaita sapera kwamachiri ndagadzirisa inogadzirisa ndinonofuga makumbire maitizo handidzinayo kumwe nopfugama nopfugama mukumbire atanga wamutsa wamutsa wamutse kana wakusumuka pamadhobha mahemana nadzimai muda saka ndagara ndakadonza 3 months murume wangu asati ndichienda kufoja nokubva foja ichiorwe prime kusvika tipedze kutyora foja yakutoenda kufloor ndipo paakazonzwa takutoketa matips ekupedza pokutamiseri 2013 pazvingaitika izvozvo ipamba tena ivo vazodzoka after 3 months vandisiya pamba vakatanga kunditukira kuti kumba kwanzvanzi yako waimu ende nhasi uno ndo muromo wakazondisumudza kuti ndibve pamba wasvika pamba kugara 2 days zvakanzi zvakafanana neyo kwaenda kwakope kwako kwaenda waenda kuno urasane zvakungofanana uno apa ini pamba vachikutonganisa 3 months hapana kana chikafa hapana kana support ndakarwara kufonerwa nandomarai muri kuenda kumba here kana imi mamune zvinhu ezvatuzviramo kuyanga nezvaandisada kutsanangura kutaura zvinhu pachikuru tutisenemusangana pakati test kwamuzikira musikisa kana kuchida mambo akandikwadzisa kana test kwatotangira mutangira ipapo saka kumba mudzokera hazvini zvakuoneka aiwa katitoti baba vada kuziva handigonoti ndinodzoka mukanamubasadza murume wakatadzoka andiwo akasarudza zvanonotaura kwamurume achika ndadzokera kanditiza garantiya murume unyana anokuda ndogarantiya naye ini nyandigoni kupinda pakadei kana uyati unogona kuti ndakwadzakweta naye iwewe une maoko nemakumbo zvese unazvo ava mai vangu zvese apamba pamba penyu poita nzara pane umwe munhu ane nungo wani pamba ada kushandira nungo pauti hwenyu pamba pane munhu ane nungo kuti uyu mukwasha wangu umechete masigiro atikaitwa namwari yakasiyana siyana pfungwa chaidzo chadzimushahana asi kungonakidza pandikamutora pandikazotora mwana uyu ndakuudza ndikamupa hanzadzi dzakengani 2 ndati wakomana aperekedzai uzvu muendere kumurume ari pamagomo apa pamagomo apa endai naye kumurume wake asvika apo ndokubvunziwa uyu mukwasha chiko chikukunetsa nomukadzi wako otaura tatu akatarakakandata zvaarikuita izvo zvokupira tsitsi kana adotautsika ati haana chakuita pakunze uyu chicho makapisa kwatizo Kama
Bepopo ndina. Nusa kesho kuta unika kwa inu mafuto mere ya ofisi ya na mwana wale. So wana ziloweka nyumba. Abantu babamini vanga vanondiziva ndinogara padhuze bepepa 4 paitali vakanetsana nomudzimai wavo kana kumbouya kumba vakaenda kushamba kwacho kwanga vari mwana uyu ndiyaitiwa kwandiisisa handina sipo handina chisvika 3 months mwana akarwara akateka muchengeta kusvika akachengetwa namai ava ndakazosangana navo parodi ndikakabva nditi muninanyu akatiza ndikati kwamuye kumba here obva ati mheneko ndikati kuvana muri kuti vanodyei ndomakukokotera ndikakafarodi ndikati saka muregerera vana vaviri nomwana mamai mwanzo ndichiti pavaviri vavo vanhu pane mumwe mwana ane nungo hakuna musha unovakwa nemunhu mwana mwari akati vanhu vangani vaviri saka ipapa pamusha wavakikeri munhu mumwe chete saka pautuu hwacho hunetsa kuti kwaita anonungo konaichakatokatosvisva muudze kuti unonungo harimikawe asi mwana wangu ndikamuti mini ndikapereka vanakomana ndo akawanda vandikatanga uyu onimene kuti akazobva nokuomwara andipamusikana ndodakatoakati uyu ngaizvara vakomana chete saka ndobva ndamudza shangavire kuti iwe uyu ndiye mwana wangu wokutanga ndinokuwashwa kwokutanga Mwana wanasikana wangari muda? Ndinowasikana vatatu chete uyu ndiye mukuru kati vandikatanga varume chete kati uyu ndamedza kumuumba kuti auye padhuze daiso maoko ako nungo ndo mukati nomaoko ako maoko akanaka chacho rima tingaitikutodzisa abvunzi ava kuti chivatora ndakatora ndichisenza vasenza nototi vana chijemerechimbosenza asi mati tichiposana nadzo iyo vanoziva tichienda kumakomba mwese kumakomo chivhura munotosenza zvotakumvutiro nungo iri aiwa indi tinosenza shanda munogona kuchishanda asi pamwe nungo dzatitaura kudai mabvunza dziri mujeri ndikaenda kushanda nekuti mukushandisa simba shuwa simba rekushanda asi sadzoka manje toadanotsvaga kuti munjere macho simba rei ramboshandiswa rei imo munjere macho munei pasina kudzoka mujere baiba imimba makaticha 3 months muchienda kuharare maiti vana vakukudye ndakabvota zve3 months ngaita mwedzi ndinazorikaona kadhimba kachibhururuka kadhimba unokaisa ashiri chii chinokufadza kausvona dhimba ndaamaiwe dzine shiri anozvara zvokuzvara zvakadzadzadaka tauri dhimba uregonozuti chidonedza chikafu mukanwa mwana umwe nomwe taura chokochoko wakuendeserwa vana kusvika unatezva nouri mupenyu inondasaka dhimba ovazipa upenyu hwako izvozvi nhasi vana vako vakapedza chikoro chii chinoitika muupenyu hwako kana vagara zvakanaka avo vanoonekwa here kuti ndionekwa kunzi baba wangu uda kuchita zvakapfava akukurira chena anosaina uko kutere mukadzi wako mbudzi end of march asi ndinomai yekorokachagamiro ndikudzidzisa vana vengavo mene kuti upanyaya iyoyo chitingachanga asaina iyanyaya diki inosaina iwako varairwa futi aizvo anoramba njeka mati tauraimagarema imoti mburai ndamai vako ndakapenga paakutaurikotokutanakupedza mwedzi mutatu ini ndakafonderwa nevanhumusha make kuti ndikuone nyankurwara asikwaisanaaa ndakasimuka ndikainopedza zvozvokapaka mwana wangu asi ndasvika ndakasikagonika nokufika kana kuti aviro ndikaona kakeka ndokudzigaaesezvaa ndikaibika ndikasvika ndikapedza svozvo ndiripo ndikafondera mukwati akanga asikadai nokufunda kusvika mukoma wake akasvika amai onezvo zvaita munhu wese chitakurai mwana maivendiende nayo vakaipika ndikatakura ndikanopedza naizvozvo
ndapedza svondo ndokwatana kamufoni ndokuva kwangu akandidera mukoma wangu adzimukoma iri afa south africa saka akutomwezvo zvanonzwa mumunda mavo ndakapinda makanga mune chibavu chaka chakawanda ndoda kutaura chokwadi munda meunipo chakatari mwana upi ndouyu nobhinzi chakamutadzisa kuteera chiyakohwa zvinhu izvozvo kuti rega ndinopa vana vangu kotakumasagana mairi chaivo ndopanokuda ngozivisa chitoti asanyepe ngakude pachena kana isade mwana wangu ndotengezvakanaka baba mukadzi wakanotoenda kumacha ava nembudzi maana nembudzi wosizo zvakasvika bonda harimire kukumbira saka kubhenefita ndiani izvozvo ndiri kabhumbuka zvokuti nomwana uzvo auya nevana vake ndikuti tikuda mabheki akuda kuchikoro kwandaenda kunyengetedza maticha wedu ndikaona seni ndikanyorwa zita rangu kuti gumbo ndikati iwe vana ava vanonyorwa kuti gumbo nokuda kwei iwe kushauko mukatoresa vana vashudzi zvikanzi baba vacho hana chituku ndikati havana hama dzake here uzvo kuti mutorese nozita mukwedisizo mubvinoenda muchitupe vana vaita sevanhu vana